kuwana kwandakaita stendi iyi ndakaitengeserwa nababa Chinamira ndichigara Marusaka. Saka kutengeserana kwangu navachinamira stendi iyi kwakabva mukunge inini ndichivafadza pavaiuya kumisangano kuflyover chechi yauye kwastori. Ndaivaperekedza sekuuya kwavanenge vaita vachiti mwana uri sei pabasa pako, ndovakwidza motikari pako ndovaperekedza kuenda kuflyover kuya. Saka vakafara nezvandaivaitira ndokubva vanditi ukange wauya kumba uzondiona mwanangu, ndine zvandoda kudi zvandoda kukuitira. Saka inini handina kuzotora nguva yakareba, ndakangoita 1 week ndibva ndatotsvaga kamari mani ndaenda kumusha. Ndaenda kumusha ndakavaona vari mumunda mavo vachitosapota, ndakafona ndiri munzira vakati ndiri kumunda svika ikoko. Ndibva ndasvika ndibva ndaona vari kumunda vachitosapura mukotoni yavo. Ndobva vanditsanangurira vachiti mwanangu, nyaya yandakakudaidzira kunoko ndeyekuti ndikupe pekugara nekuti mutaundi hamusi pemari. Ndikati hazvina kushata baba, ndinotodawo pekugara nekuti ndandisiya. Zvikanzi zvandozoochiita chiinda kuna mukoma wako Johani Chinamira kureva dangwe ravo, vandokuratidza pachiv pandoda kuti ugare. Kana wapaona wodzoka kuno totaura. Ndakamhanya ndikandotsvaga vaJohani Chinamira ndikavaona, ndibva vatorawo vavaibatidzana navo vaJona Chidhakwa vakazoshaya. Saka vandiratidza tiri pamwe chete, ndakadzokera baba Chinamira vari kumunda. Kwandosvika ndibva ndavaturira ndikati ndaparatidzwa pamuda kuti ndigare. Zvikanzi right, saka uri kuti kudii mwanangu? Unongozvizivawo kuti ndimi muchiri kumhanya muchitemwa dzinobuda ropa. Ndo nzvimbo yandoda kuti ugare. Wochizivawo kuti ungagona kundipa pakadini, asi nzvimbo yandoda kuti ugare waiwa. Ndikati ndotonzwa kwamuri baba, handingagoni kuchajirai. Zvikanzi wochindipa $200 ini. Ndikati baba maita zvakanaka, ini tore $200 yangu muhomwe ndibva ndavatindo vari kumba. Ndikati vakanditi kana zvichibvira stendi haidi kuverengerwa kutemwa nekuti vanhu vakawanda vatotsvaga chini mastendi. Ndazviitira iwewe nechido chako chawakatiratidza mukutibatsira kwawaidi kwawaita. Ndikati aiwa hazvina kushata baba. Ndokubva ndati saka ndaakuchidzokera kunana mukoma wangu ndindovaonesa kuti tawirirana nababa ndapedzerana navo ndaakufanira kutoti nditotera. Kwabva ndandoonana nana mukoma wangu aya ndikati ndapedzerana nababa. Ndokubva vati kana matipedzerana kwatiri haisi problem, asi huona nzvimbo yawapiwa paduku uchada kuvaka, uchada kuisa matanda. Ndikati zveshuwa ndiri kuzviona, hamugone here kundivandudzawo varume kundosvikawo kwandiri kuona kwese kwakatamba. Ndokubva mukoma Johani vaya vanditi nzvimbo iripo, unobhadhara mari yatine tichida isusu, nekuti munhu akupa kusaidi rekuchiv ndibaba, isusu tiri masabhuku. Kone yauri kunongedzera iyi wakutotipawo chebasa kusaidi kwani kwedu. Ndobva ndibva ndabvunza ndikati chebasa chinenge mari futi nhai vana kwenika ndandanzi mungondipa maingondiwedzerawo. Zvikanzi haisi toda mari. Ndikati semari iyi, zvikanzi inokwana mombe. Ndikati inokwana mombe imari, mombe iri kutangira pa 150 yakawana baba. Zvikanzi tipe 200. Kana pasina izvozvo ndoda kuisa mwana wangu anonzi Aaron nebaba Chidhakwa iwapo. Vakavari kuti ndinotoisa mwana wangu anonzi Aaron ari kudawo pekugara. Kana pasina hatisida manegotiations anoenda kubhadhara 200. Iniwe $200 US. Ndibva ndadi ndavapa $200 US. Ndokubva tachipoterera ndichiratidzwa boundary yandakaisa waya yangu yes, kusvika tapedzerana ndakutanga kupa vanhu vangu vemabasa kuti iwe takura zvidhina iwe foroma. Saka vakaforoma zvidhina mukoma wangu inini vakaisa panzvimbo yandaida kutanga kuvakira pachiv ipapo. Kwakuchizoona kuti zviiti kuti ndigare pakachiv, regai ndichiinda mukati kune munda wakati kure. Kachiv aka ndinozozvimanidzira. Ndokubva ndaenda kumunda chimunda chakati tambanukei ndokutanga kuvakira ikoko. Saka kuzouya kwaita vekanzuru
vachitipegera. Izvi zvese havana kunge vakazvibvunza, vakatotaura kuti zvamakaitirana nemasabhuku nemaheadman tinozviziva, asi chauya kuzodzimura. Kana uine zvawakadyiwa nezvawakabhadhara zvakapererana nenguva yacho nekuti wakadyiwa nekuzvidawo, tikati tinotenda. Tikanzi hatinazve munhu atiri kupegera ari kuti ini ndakanisa ndatema chinzvimbo changu ichi, tikati tiri kupanzwa. Saka tiri kutenderera tichiona mumwe nemumwe paagere. Ndokubva vaita saizvozvo, pakutorana nemachairman akanga ariko, pakutenderera. Pavaitenderera kune mamwe mastenzi, ini ndibva ndandovamirira kumba kuti tatiri pamusangano. Vasvika pastendi pangu, zvese zvakataurwa naDA nekanzuro ndakanditi zvinzwa. Vachinongedzerwa nemasabhuku aivapo kunzi Ganyere ari kubva apa achisvika apa. Inova iyo ndo boundary yandakangonyoresa kukanzuro kusvika ndapuwa kasilipi kekunzi unozouya uchibhadhara kukanzuro. From 2014 yeyo ataproceserwa mapeni. 2016 ndichiwana mari yekubhadhara peni. Ndibva ndabhadhara mari yaidiwa kukanzuro yese 208. Ndibva ndabhadhara mari iyi yese. Zvikanzi ibva watobhadhara mutero. Ndokubva ndatobhadhara mutero panguva iyi. Nanhasi ndo marisitsi andinawo epemiti yangu nekasilipi kacho nekubhadhara kwandaita mutero kusvika izvezvi. Ndapedza. Alright. Pamusoro wevadai zvaakirema zvese izvi nobozvifutira zvangu yese nyaya iyi yatiremoyo. Muvhaki unomuziva here? Muvhaki ndomuziva. Anoita nezvei? Muvhaki anoshanda kuema. Haana kuya here pamupako akakupatima? Ndo utsinye hwandandiri kutoitirwa nevagarisani. Ini ndichibhesa nekuti ndine pemiti wakomana ndigere zviri pamutemo, ndichibudisa pemiti vachiona voti tatumwa navachinamira kuti tikusunge. Saka hatiregeri kuita zvatataurirwa, saka toda kutokusunga. Ndakangobhadhara muvhaki mari yeema yaaiva. Muvhaki anosenza anoshanda kuema. Kukanzuro? Ini ndinosenza here kukanzuro? Imi hamushandi kukanzuro. Iwewe ka ndaida kuti utaure chokwadi chinhu chokwadi. Kurema kwese kwawaita kuti wainditakura inini uchienda kwatatu iwewe, une chokwadi nareo? Imimi maiuya parusape muchiinda kumusangano. Saka pamaisvika pabasa pangu maiva nechido chekutondimhoresawo kuti mwana uri sei. Indoitawo chido chekukutakurai kubva ipapo ndichikudhiraivhai kuenda kufly over. Right, zvisinei ndo zvakaitika. Mutemo uri kuti dzokera pawakapiwa. Ndipo pandiri. Aiwa, une pawakapiwa tiketi. Izvozvi izvi tikaenda kuvillage, une maminitsi ekuvillage, ekusateerera village. Ini handingachibenzere kukutakura kuya kunoku ini ndine zvandakaita kwauri inini. Ini kwakuita benzi kukutakura kuti hende unondinyadzisa kuti ndakakudya ini. Une chokwadi? Ichokwadi icho. Ichokwadi icho. Mugano wandiri hauna kuchinja. Ndo wandiringoteerera naka. Ndaikuidzosera hangu kana nenyaya yekuti pamugano paakapiwa akajamba akatouraya rodhi yevana vechikoro. Saka uyu kana nyange dai tikadzokera kumba kubvunza zvese hapana kana chinhu wani chandakadya chimukomana. Asi but kurema bedzi kuti agoenge anondinyadzisa panapo. Ini chokwadi Ganyera ndakadya chinhu changu. Chokwadi. Pamusoro ndazwa zviri muchiti imimi uya wakanditi pandaivabatsira wabva kuti hai kufarira semwana wangu nezvawaita izvi chiuya undikuitire zvakare yeyo wachibva wakuratidza kuti uchirima wako kuti wakadzinga wachakubhadharisira chii wakufarirawo zvangu uchiwabatsirawo nguva yese waikubhadharisira kuti ini ndaibhadharisirwa tendi iyoyo kunzi unongozviziva mwanangu, hatigoni kungokupa vanhu vakawanda vari kuda masitendi. Saka ndakabhadhara mari nekuda kwekuwirirana kwedu nekuda wasitendi.
ndikavapa $200 vachisakura mukota. Aiwa, ingati chawainga wachakubhadharisira iwe watowashandira kanguva yesu uchiwatakura mazuva ese iwo kukudaidza wega Uyo wangu uzokubhadharisa hora ichi patinopa wakazopiwa neuyu awa vamwe wacho wakazondovateuriwa here kuti ishe ndabhadhariswa futi apa ndazopiwa saka ndabhadhariswa ne200 pamusoro izvi zvazviri muchido chavo nenini. aiwa Saka inini ndakazvitambira kuti ndibhadhare. Ivo masabhuku avo vakazvitambira nekuzidzira kuti ndo mapire atiri kuita masitenzi, hakuna ipi wasitendi mahari. aiwa ndati izvozvo zvese zviri right ndati iwo awa manje ndo wakuru pana sabhuku makazovataurirawo here kuti apa ndazowedzerwa ndima iyi ndichibva ndatobhadhariswawo zvakati kana kuti izvo makangoitirana mega private Vakatoziziva zuva rimwe chete iroro. Akadzokera ndikandovataura. ishe futi kuti pesa apa ndandi 400 yes 200 yandakabhadhara kwavari, 200 yandakatengeserwa nemasabhuku. Portion yandakatengeserwa 200 yakakura kudarika yandakapiwa nababa Chinamiro. Saka inini uku ndakazvitambira nekuda kwekuti ndaidawo kuti ndima yangu iti taramuke, ndibva ndabhadhara. mahectares mangana Vanogona kuita 3 hectares tichitosanganisira pese bhozi ingori ndima imwe chete. Chivhi ichocho bedzi ndo chatinoita kungoganhurira bedzi. yamakazobhadhara kukanzuru zviri pamutemo yemari 208 ndibhadhara pese. wakati inoti imwe ndakanga ndafana ndatumidzira kunacho Zvinokuzombouya mambo. aiva ndo mari yakaenda kauchiona dai wakataura kuti uko ndakatopfuura neko Ndiri kupanzwa mambo. saka nhasi wazouya kutaura pano kuti ndoda kumunyadzisa nekuti vari kundirambidza kwandiri kuwedzera. Dai vasina kukurambidza kukuwedzera ungochatitaurira here kuti uyu akandibhadharisa mari yakati yakati kanzuru ikazoya ikazobhadhara zviri pamutemo mari yakati Pamusoro mambo. Pamusoro makurukota. Zvese izvi ndati ndaizvitambira nekuti ndaidawo pekugara. Saka kuuya kwangu kunoko kuunzwa wanapo pekugara. Nhasi uri kuzvitaurirei waona pekugara kare muno mutamudare baba. Uri kudiwa kutaura chokwadi kubva kumavanhu. Ndo chandiri kutaura. Ndakatofenza sakani iwewe naisho wako mese mune mhosva ngozvi zviri kutengeserana land nenzira idzozvo hakuna pamutemo. Iwe iziya kuti mutemo hautenderera ndaizviziva. wakazviita Nekuda kuti unove neshungu yekuti dai ndagonawo kuwana pangu. Ini naivo taiwirirana. Saka zviri kutondinetsa pa12 years vachiuya kuzondimukira futi nhasi. Isi takambopanana mukunaka. Ava ndinovatora sababa. Pamutupo wedu. Pamutupo wedu ndinovatora sababa. Zvatondikashamadza kuti ko nhasi wazvaishati tisina mutupo umwe chete. ndo zvandoda kutonzwa sekubvunza kwamandiitawo mambo kuti ko nhai baba maakundimukira zvashata papi. nyaya yako nyaya yenyu isusu kuzotonga mutidyava mese nyama yekumombe yekubali nemutiba mese manyimana zviravo handidi makuuya kuno kuti tikugwaniseirango kuti wepaura izvo uri kuona uri mari kusera iwo ndo ane basa iroro rekuti abira umwe ndo vanoenda naye kana ada kupangidza kungwara kudarika umwe kukona munhu ndo vanotora vanhu. Saka ane isusu matosvika pano vari pano vakamirira vanhu vamwe vatotorwa. Saka ane wotorwa here baba wako tivaisa ya ipapo pamusoro imama handingati iwo ndivape mukana wekuti vatorwe, asi dare ndo rinogona kupindirawo richitibatsira kuti yofahandingadhisaidhi ndega enzwa tibatsire ngondiona kuti ndiconman akakona munda
asi akakupa munda wacho wese, haana chaakakubira. Iwe uchinyatsoziva pamutemo kuti hazvitengeri maizviitira pamusoro ichangamire. Ende nhasi tichasakisa kuti uzovaunza kudai pamusoro ichangamire. Ini ndaingotarisira iwo sezvo ndiyo angari mukuru ndati wedu. iwewe wazviitirei nhasi. Iwe uchinyatsoziva kuti maiba mese madhiri muchidhira mese makadini kwani makore mangani 4 years mari yatoenda kudaro. Saka nhasi yazoita sei kuti uide ndopandiri kudzokera kuna baba kuti nekuti baba ndo atonditora kuti ndidzosa mudare. baba vati statement yavo yekutanga vati uri kuramba uchingowedzera, kanzuru yakatomboya ikakumisa uri kungowedzera. Pamusoro ichangamire, inini kubva pandakapiwa pemiti kutaura chokwadi ndakabva ndatoisa waya chiyadhi changu chese, hapana pane gwenzi nyoro rakatenga. Chimunda changu chese icho 2016 pandatoresa pemiti ndobva ndatotenga newaya, kwabva ndatokomberedza hapana pachiri kutemwa kubva 20 pemiti yako mawakaisa waya ndozvairi kutaura kuti munda wako wese chinotenga. kucha kunoita ichii kana waane pemiti extrade yacho yese iyo. Ini ndiri kushamisika mama, ndichisungisa nababa achinamira. Ini ndatova mukati mekubhadhara mitero kukanza yenzvimbo yandakapiwa zviri pamutemo, mukunge ivo vatanga kutinongedzera tichiwirirana mukubirana-birana kwedu. Waiti wakuya kunyaya wainoziva kuti maita waizviziva here kuti waiziva ndaitoti sezvo ndiri kushayiwawo pekugara taiti zvichangonyarara akupa simba rekuti hazvina mhosva tinongobirana uchiziva mutemo. Semutemo wazviziva nhasi kuti hai nyaya yangu arikutaura chokwadi. Wagumirwa? Handina kugumirwa baba. Ndofunga kuti ipapoka ndikupawo mukana wekuti kana vaine mapindiro avanogona kuita ndiwo umwewo pakuba kwedu taibata iyo ndo vaiva mberi. Tikati nyaya yenyu yashaya musoro yobuda mudare because iwe ndo wandiri kubvunza unoona sewabatsirwa. Tinoda kubatsirika kwokuti tinge tisinga takasununguka tese tigarisane mugodzununga masungisana nimapinda mudare mambo pamusoro ipapo. Ini handina kusungisa munhu, ndatoteera kusungiswa kwandaita nava. Ende kumba kwangu hakuna kubvira kwakauya kanzu richiti wakapfurikidza mutemo, wakapfurikidza patakakupa. Pandigere pari kuzikanwa kukanzu vekanzu vanototorera mutero wavo pagedhi pangu inei pandakaisa waya, vana vachizarira vanhu vachitoti ganyire tipe mari yako wondinyorera. Asiri madhiri vanototidedzera musangano muvhileji rese, dedzera musangano todasvika mari dzakaungana tichitobhadhara pasina kana komplaini. tikauya popo naonesi tindoona kuti pamuri kunetsana ndopapo tinoona uri mukati mewaya yawakaisa nditori mukati baba, ndo panototaura kuti pegi yako inobva apa isika chokwadi pegi yakana hapana nyaya kana pakadaro pane nyaya yori ungodyiwa badzi iwe asi unoziva kuti vakuru ndibaba wako ndizvozvo baba. ita baba ndakanganisa dai nyaya yemapedzero manguva yabedza hapana chitomavinga kuita. Tinotenda mambo nekutaura pamusoro makurukota. Baba,
mashoko andiri kuudzwa namambo Ndaikuona pamusoro ibaba nhau yamandisingisa kuti ndiuye kuno ndinokumbirawo kuti sekutaurana kwatakaita kubvira pakutanga tingosiya wadzosera mudare nekungoba muchipuwa nyika ndozvomaita pakutanga hatichina pekuchapa mambo ndotongoti zvavakatoita zvokundipa pekugara. Baba ndiri kukumbira kuti nyaya yakafanana neiyi tochingopedza tichitaurirana senini baba nenini mwana tingonzwisisana futi zvisina kukakavadza. Nyaya yako mupana wakangwara wakangwara wakaputa unoona zvinoitika nyaya yenyu yange yakanaka ende ndakateerera chifana dai kuri kuti dombo iro handiri uronda dai kuri wakapuwa navachinamira kudombo iro wakazowedzera kusvika pabhenji kanzuru yakazouya kuti hakunoko wafanira kusvika ndobve pane nyaya zvino kana wakapuwa kudombo kanzuru chaiyo yakatenderana nedombo iroro ukabva waisa waya yako ikoko ndichikunetsana pato uye nhero takaenda kukanzuru kuti uyu akabira nyika uyu achitora nyaya yati vanoti handei pazvimbo tosvikapo tongoona ndopa zvinokwandirana nepenisi inotipusisa kai iwo wakangodyiwa kana uchibvuma wakangodyiwa because uri kubvuma zvese kuti ndako ndo magariro ake saka kuno kuti usvika kuti wakakuita iwe ndiwo waunzwa kudare iwe ungosina basa navo zvange zvingori right hazvizvisina zvakanaka ava tokuunza kuno ndo vakanganisa kuti tizive zviripo pamusoro imambo aiwa hongu saka nezinoti kati tiendai munondogara zvakanaka munondogara zvakanaka hongu mambo vachinamira dai munogara nemwana wenyu takurwa kuti muendeswe upenyu kutakurwa kuenda uchechi dai yakatombozviita zvazviri plus anoziva here kuti akatombotongwa futi nevhileji panzvimbo iyoyo. Unozoziva here kuti wakatombotongwa nevhileji isu tikakudaidza kudare kwedu ukaramba wakaramba kuya kudare pamusoro imambo ndiri kupesana naye papokuti ndakaramba kuya kudare wakaenda panguva yatainzi ngatiungane pasi pemuti zvaidedzerwa munhu wese ndokwaitaurwa nyaya dzese so zvinhu zvaane makore saka kubva pa12 years tichitoti vanhu tagara zvakanaka hapasina ane kwiri nemumwe nekuti tese takapiwa mvumo yekuti titeerere nzvimbo dzatiri maita nguva yaiswa isati yazikanwa saka vanhu vaipinda mumaminda umu kana usingazikanwa waisamupinda handiti saka ndopo waibhadhara ngamugwirengwere handiti ko nhasi wazvitaurirei mambo kutounzwawo kwandaita kuno waunzwa but izvezvo vese vanhu vari muresettlement pane masiniya akatangamo kune vakazouya vachiti yogarapo yogarapo maitoombera vanhu ivavo handiti tinotenda ipapo inyaya dzatangoziva kuti dziri kuperawo dzakadaro nhasi wazozitaurira pakudini
ndopandandozotiwo ipapo baba ndiyokumbirawo ruregerero dai mamusina kunge mausitanyaburo takataurana dzemaruambira dzakaita nekuti kuno zvine zvaakuita kuenderera kunyadzisa mutozi nekuti kune kwaakudiwa chokwadi saka ndatsanangura nyaya yemawaniro andakaita kutendi nemazivanirana ataiita nababa wangu endai munogara zvakanaka vachinamira zvinoitika mumusha dzimwe nhumbu dzinobva dzisingadi zvemadzimai mukati memufa munhu agara kutsengera mushonga nhumbu angoita nhumbu wotsenga kamushonga mangwana achatadza kufananidza mishonga iyayi wofananidza neunobvisa nhumbu wotsengera nhumbu yotobva ndozvinoita mhuri dzamunadzo mumamisha zvoda mwoyo murefu nekuti makava vese mukangoti akanganisa kana anofudza mwombe chaiyo mwombe ikarunza yotemwa nebhemba mwombe ikarunza yotemwa nebhemba hazvizoiti utungamiri wakanaka zvinozoita pamusoro mama zvazvinozoita manje kuti titore simba kuno vakutokonzeresa iyeyu vakutokonzeresa next door yake yakatoonawo kuti zvakanaka akatopinda kusvika futi murodi next door futi pasaidi apinda futi atotora kaposheni zvekufamba kumwombe hapasii zvichikonzereswa nenyaya kuti hapana zvavanotiita saka isusu taakutaura kuti hongu vanhu vese vanoita nhodzera ndazvichipera iwewe ukaenda kumba kwako timu yako yese ukandosvika utaura kuti hapana ndavanyadzisa mambo haana kumbopindira nyaya iyoyo ndikainzwa ikoko uchapabva uchida usina ndatoziva kuti wakapaona sei ngozoita kuita zvepamutengo kuti hakuna anopinda mumunda achitengera munda hautengesi ino tikapinda muromutiro umo kuti wakatenga minda miraiwo kana muno munoitwa resettlement kuenda kumaofisi kuelenzi kuyawo kunana dhiye tikataura kuti vakabhadhara choko muhomwe mirayo vakawanda zvimwe vacho hazvitaurwi unozviziva hazvitaurwi plus ukangodaro zvinopangidza kuti pfungwa hapana asi dai wakatorerwa pawakabhadharisa penge paakuita nyaya mo wakatopabhadhariswa ukapaona vekanzuro wakatouya wakatopasisa kuti pari right iwe uchava kutsvaga ndai munogara zvakanaka taurira shamwari dzako natenda inini samambo ndinouya ikoko ndikavadaidza bhuku nebhuku mirauko imi makatora minda yevanhu nechikopokopo mari muhomo hazvitenderwi pamutemo dzorerwai mari dzenyu mobva ungadi ishe dzorerai munhu mari andobvapo wakadzika pasi apa mhiri pane makokora ishe aswera nenzara unotenga makokora opai kudai